mambo, nangaila bwana mshonga. Serundi mambo, ayayati mambo, nangaila bwana mshonga. Iwe wakatenga nyanga iwe. Mungu baba Usatenga moto. Serundi zvese izvo. Mungu baba Usatenga nyanga iwe. Serundi zvese izvo. Wakatenga nyanga iwe. Mungu baba Wakatenga moto. Serundi zvese izvo. Mungu baba Iwe mkwewe. Iwe mzukuru iwe. Uyapadecha. Uyapedyo nena. Zina lako nchwani? Zina lako unonzani iwe? Venga story. Unonzi venga story. Inkani yakupata nawe yakuyamba kai. Nauye kubatwa hurombwa wawakaromba haisi kutamba kai mudare matate kutsaka. Iwe kare ukari muntu aipata ntsomba. Iwewe kumavambo kushure kare uko waiva fishbonga. Waibata hove, waiva muredzi wehove. Waipita mazi na mururi uchipopora mazi uchimenya ntsomba. Waipinda mudziva iwewe uchiuraya hove nepfuti. No museve kuchapa. Asi iwe udakarakara masiku akapita ukakumana na familia kuti iwe izvinhu uchite ine navo wangu vachita ngani menene. Asi panguva yawaita basa rako rekuredza hove uchiuraya hove nepfuti iwewe mudziva. Pakazoyo imwe shamwari yako ikakuti shamwari basa rako rekuredza hoveri. Ini ndina mbuya vangu vanogona mushonga zvokuti vanokupa mushonga iwewe. Ukakwanisa kupota uchibata hove dzakawanda ndizvo. Chokwadi sekuru ndizvo zvakaitika. Apa yangana size yako. 1 ukaona huyu akauraya mwana. 2 mkazi adaenda. Apa mai yako arikupi. Zvino cherechedzai. Tarisa vanhu vako. Zera rari muri kumuona here mwana uyu vazukuru. Mwana wake akamuuraya achirombera kubata hove. Mukadzi akamutiza akaenda. Amai vake aida kuvauraya zvekare. Nezera rari irori. Kunama. Kunyeba here. Kusinyeba. Chokwadi. Hai. Dadu unduze kuti kugrendera wakaenda kupi? Uda kuti unduze kuti kugrendera wakaenda kupi chaiko wakanopiwa chii uchinzi udii zvakazoshanda sei nesei nasei zvakazoitika ndezvipi kusvika kuti mwana wako azofa. Kugrendera ndakaenda kugrendera. Taurisa ava vanhu vada kuzvinzwa story. Ava vanhu vada kuzvinzwa. Taurisa vanyatsonzwawo nekuti taura ako katarisa ikoko pasi vanhu vese vachinzwa. Kugrendera ndakaenda kugrendera Mudavhaya ndipo mandakaenda kuna mbuya Edwin wacho ndiye wandakaenda naye. Zvasvikawo ikoko ndipo wandakasvika kupiwa mushonga wekuti ndigone kubata fish dzakawanda. Edwin wacho ndiye akanditapura asi Edwin wacho ndakazotora kutsvaga kuti ndimuone kuti ndikamuwanawo sei. waenda kumberi. Wakasvika iwewe makaita sei? Patakasvika takazipinda imumba mukitchen ndipo matakapinda mukurara. Mukuzvinzwa ero? Muri kuzvinzwa ero? Ukapinda mukitchen. Takasvika tikapinda mukitchen. Taurisa. Tikati gogoa nini gogo. Taurisa ndakasvika ndakapinda mukitchen. Ndakataura nagogo gogo ndakandipe mushonga wokuraya hove. Gogo vakazondipa chimudzi chakadai. Ndakanzi unogeza 5 days. Hati mukundizwa here vazukuru. Iwe taura sezvandiri kuita mani iwe. Ndakasvika ndikapinda mukitchen. Gogo wakandipa mushonga wakandipa. Wakati unonogeza. Umwe wacho wakandipa ndakadya. Wakadya wakasvinura kwako kupi? Ndakadya ndakasvinura pakutanga. Ndakazodya umwe usiku ndakarara kupi. Shamwari yako pakadya yanga iripo. Yanga iripo yanga yakawatawo mumba imomo asi haina chayakaziva haina kumukawo panguva dzandaka. Kuseni akazoti kudii? Wakumutsanangurira. Ndakumutsanangurira kuseni akatongondudza kutongoti ndo zvavanoita gogo ndo zvavanoita kana. Saka ndakaita sei? Ndosaka ndakangowawenga haana kuita. Mboudza vanhu kakuti rudzi rwomushonga wakadyiswa wacho wanga wakaita sei? Wanga uri musoro wechii? Ndakadyiswa musoro wefish. Musoro fish mbishi. Ndo mushonga wandakadyiswa. Mazwa here kwazukuru?
taura iwo ndakajiswa musoro fish mbishi hove mbishi musoro wehove mbishi musoro hove honga wakasanganiswa nemishonga vova ndakajiswa nemusiku kukati usiku matoko vakanditi shama igai mari ndakabva ndaja kubva ipapo zvese zvizhinji zvakatanga kuitika kuhope ndakawata zvizhinji zvaiitika kuhope ndakawata vachitora kundiudza mazana mikwa vanambotitsanangurira gogo inini pakubuda kwandakaita kumba kwavo. Aiya iwe wakati ukaenda kumba kusvika uda kuurayani taura wakati ukasvika kumba wewe uda kuuraya vanhu ini mukadzi wangu akatinipa muviri mukadzi wangu anga ane mwana waanga nayewo ini ndakati aiwa inini handisikuda kuuraya iye mwana iye inini ndikuda kuuraya mudiki wacho ari mudumu wangu inini mwana akawana mafuta yavakandipa inini vakanditi kana achinge aberehwa anga atopa tuze kuda kuberehwa kana achinge azvarwa unomuzora mafuta aya pamhanza then anobva afa. saka vaita sei pakabereka mwana paakabereka mwana mukadzi wangu paakauya naye akamuberekera kubva kwaamai vake kuchipatara paakauya naye pandakatomuti uya nemwana apa panomunamato ndovadzora iwe ndovatiza vanda South Africa ndakabva ndamuzora munamato wacho mushonga munamato yakandibvunza kuti chichi ndakati aiwa uyu munamato chiva ndamuzora ndakabva ndaenda kuSouth Africa mwana akasara achifa 4 days akazara mwana hana darika 5 days 4 days mwana ndobva mwana akafa uyana akaita kuti ndizive kuti zvaita ipakumona mbotora vana right mukunzwa nkani yacho kaikuenda nawe kuti ini ndinotaura iye mafambiro akaita nepaakatsika nekwaenda right uri makore mangani 21 ana 21 years asiwe une nharo here kuti ndakubata nyaya yehoroyi kandira utuko akumuruka amwe havasi kunzwa zvauri kutaura nasotaurisa nekuda kweshuga munamwa mese vati wani wani mazere vazukuru kutaura nemuzukuru teererai hei taura vati unotoita seiyo mukunzwa handinoita sei imi teererai mupara udzi musemuorozamanyi mamva ani mporo zamevenyimi mupara usivisiya moto uya akutaura kuti ini rivhida ndotoroya titobveyawo ndevhai munotakura makuhwa vazukuru mutadza kutakura chokwadi uyu muzukuru akutaura kuti ini ndichokwadi ndinotoroya ai saka uyu nkani yake lero afuna kusiya ufiti saka uyu muzukuru nhasi ari kuda kusiya uroyu right mwana wako wadaro chii chaunga kuona pamba hanzi nasekuru kubva wauraya mwana wako pamba wakazotanga kuona wadzoka South Africa wadzoka kubva kuSouth Africa ndadzoka kubva kuSouth Africa pamba pasimbogarika asi kane uza kuti amai wako atadzakara pamba ndakavakonza yangana kuno uza kuti mama wako atadzakara pamba sipano ndavakonza uri kuziva kuti amai ako pamba ungasingagone kugarapo nekuda kwehurombwa hwako here wakatombogadzirwa nasekuru kuti wagone kugara pamba uri kuzviziva here chokwadi ndiri kuzviziva nekuti mama ini waindiona inini ndiri kuCape Town inini waindiona ndichisvika pamba ma5 waitondiona ndichisvika pamba iwe uri Cape Town iwe uri kuCape Town mama vako vaikuona kubhindura kuma5% ma5 uona nyaya yati kutaura zukuri ikutangati adamba asi ndeyerefiridadi amai vako vaikuona here vantu waiuya pawaiuya waivaita sei amai vako taura namshonga asa wanyenga hati amai vako vaivarwa poto here ini hapana chandaiziva ai zvokunzvengana kada unzvenga takura bhegi yako uende hanzi kaudana zvokunzvenga zvengatakura mabhegi yako uende mama vako waivaita sei
Mama ndasvika ndakawabata, ndaivabata. Waibata chi? Dako chi? Ndaivabata. Waibata zamu here, garo here, ngando yabata chi? Ruoko. Ndaivasvika ndakawabata ruoko ndipo paibva wavhunduka. Waida kwenda nawo bata bata. Waibata ruoko waida kwaita seya. Iwe, waibata ruoko waidi kubata ziso. Wairege wabata ziso. Ngenda bata ruoko. Tikatuzo wabata ruoko. Okay, enta? Kubata Ora pazikazodaro ndobazoita sei? Wanza hapo nzuro wakubata bata kunoparira aika. Abada uende kumira uko. Enda mira side uko. Iwo ndoda kuti uchova hapo nomira uko. Ya mira pakapeka dika. Mira pakapeka wakadika. Vura zipi kutanga. Mira side uko dadi kama mira uko. Vura zipi pakapeka dika. Vura zipi wakadika. Right, epa uvara. Amona chi. Iyo chivara pano chini baba. Kudubura kabeka kakudu. Kafuro. Chivara chochiye chibheuriro. Ya. Yes. Dadu ubisa trouser zunzo. Visa trouser ulisunziro. Kana musoro bega pa. Kana musoro bega hapa. Wazunza. Mira chicha kana. Kana musoro bega lo. Bali jabuda pa trouser. Jabuda pa trouser. Vuravuta. Chicha na uda chadubura gara. Chinu chanchiru chadubura gara yapina bega. Right. Tuna ufu, wena ufu. Siapa msoriwa. Tuna ufu, chini mai. Dadu shingo bali njaga icho. Shingo bali chako mbeki mali. Jabuda pa trouser chadubura mbeki. Ana mtamba. Kurasa mataka. Piga mtamba. Visa hembe zisaitu ukwezo. Hai. Bata chini chako lolo. Bata zakasimba chile kukutiza. Bata zakasimba ndikwesi mabiri. Bata wana 1 3. Bata sema nini chako? Ona na size yake chinjaje chinotokurira musoro wake. Tarisema ni zero lake la chinjaje chakanoromba chinotokurira musoro wake. Tarisa wanu tarisa wanu. Uza tende uza mbichana njamu chitendereza msatuona. Sunza mdenga. Sunza mdenga. Uza wanu taona chini njamu chandikaromba ichi. Unai chini chako ndakaromba. Ndochinozi chichocho. NdoOfficial zachazana icho. Chipamusoro icho chivere icho chikwambo chiri pasi dende. Hanzi chiri pasi chidende chiri pamusoro icho chivere chiri pakati chikwambo. Ndo zvikwambo zvamibatira hove mumvura izvi. Chivere chinohwarisa vana pamharadzano vana vachirutsa. Chikwambo chokumunovhiringiwa wese anoita zvanoita kuchishandisiwa. Chitora kadzi chiita gondo waturuka muchenda unoropa vakadzi vanoenda kuchitora ropa uyu mwana uyu. Iwe dendero ndorakazara ropa remwana wake wakauraya. Amai ako ari kupiwa munhu uyu. Iwe amai ako ari kupiwe? Kupi? Kumba kupi? Bindula. Une phone number yawe? Une phone number dzawe amai ako?
Andinadzo. Afonere zvose. Wafonere tunama yake Fona izvose watana mwana wawo kuti chikondi changu chabatwa. Wane WhatsApp? Ndati phone. Daka na mwana wacho wa video call kachino pa vananga sina machiko anoconnect. Oh, na dilo manyari kwa pochuna. Mwana izona akadzidza nomwana wangu asi mwana wangu irumbe. Chiri uratu wako amanyine wale wale. You got a voicemail. Yakatsipikwa. Yakadzipikwa. Nakona mungotu wa photo wana usochiona uno. Isiri YouTube wanu kana kuona photo. Wanozoya ku review. Koyo sekuti zvakaona. Vanoona vari kumapura. Tadza kamera. Tadza chingo kamera. Mufano koma kuromba gona rikuru kukunda rangu so. Mubegumo munegono anazotera kutema yazotera unze kutema mubegumo munegono anazotera kutema yazotera unze kutema mubegumo munegono anazotera unze kutema Iyo era mabara yako. Reka kurira. Reka kurira. Waka wewe. Reka kurira. Wabera weka. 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 Reka kurira.
arenda. Zvanzi mwana anonzi story auya kuzosarenda kuramba uroyi hwake pashure pekunge aona kuti uroyi hwakashata. Vamwe makatarisa pasi story dati uite pamusoro iyi akuchidawo ndiye ndimpe. Vamwe makatsikitsira so nezvenyu muzvida. Saka iwo story iti pamusoro ivanhu we chinhu chamungena ndikaropa chandichachida kana pane mumwe ari kuchidawo ndiani ndimupe. Taona vanhu. Tsvaga tone kuchida. Ichakaura mwana wangu akuchidawo ndiani auraya mwana. Chinhu chakauraya mwana wangu chari kuchidawo ndiani. Ndoraya wake. Auraya wake. Aiwa, ipatate guru iwe. Ipatate guru. Ndiro chidi. Ipatate muri vaviri natate guru pedzerana ipapo. Ipatate guru. Mwanani. Nyaya kumamembere pete. Robert. Nyaya yaenda kai. Yakuma gumo antika muzukuru. Saka une zvakwanisa kutaurawo nemuzukuru wako marombero yake akaita nekusandaura zvinhu zvake tokupa mukana. Takatongonzwa kwaari sekutora kwamaita kuti nyaya yapera. Iye anotiwo chii nekuti ndiye akauya ega nemabhega ake. Ndiye ataura ega mafambiro akaita. Iye ndiye angatotaura ega kuti paasvika apa akuda kuti tichifamba sei. Reva. Mina stop yake vai. Pasa mpumo. Mfumo shiri. Kana leo ndozi. Ora. Wataka ndo nyama sacho. Aiwa kwenda sekuru. Na nakapata nyampumo kisalo wewe zito. Go tetekere. Go tetekere. Iwe. Naimi. Apa kuchoka dzina stove ya rizi. Hanzi pari kubuda zita apa Lia. Pano mwanzi Lia era. Wachoka boni. Wabva kupi? Tabakwa hode. Apa pakutama stove yake ndikona pakulia mumbi. Wanimba stove ya viaria. Hanzi ndikuona pauri kufamba apa pari rimwe kuti Francis ndiani? Stove very only for stove yake. Zvakanaka. Uya apa hanzi ko anonzi obvious ndiani? Okay, mira. Gara. Gara yapo zikura makatsamira jira ora. Ukoona ngani yawanda. Uri kuona here nhau yevana ava uya mudare rangu. Ipaka chisoni. Inonsiririsa nhau yevana ava. Apa kani andopindira pakani. Nhau iyi yangopindirawo pakati pedare remukomana anonzi vengayo. Muntu kutumiwa na nyabezo ipita kakume mangwara kutengo, muntu kupitiratu. Hanzi munhu kutumwa nen'anga kuti enda musango unondichererawo mushonga. Obva aenda musango munhu obva waenderatu makore arega kudzoka kusvika nanhasi. Munoti kudini apa? Kaya timboima. Saka hanzi regai timbomira takadaro. Tofaya timofaniza ngani padecha. Timbotanga tapedza nhau yemukomana anonzi story vengayo. Mama fara. Manzo here vazukuru. Shiri ika mururu mufuna kushoka mangwana ndikachopa ndifuna kushoka mangwana. Shiri batidza moto tukabva panapa toda kupisa mushonga. Mazera nkani ndiyambe ndafaka mangwara nkani ine pamwe ndingapita na matengo nawo kubwerera. Ndinozotaura nezvenhau iyi. Kana ndapedza kumbopisa mushonga mudare mangu ndinochawo vazukuru pavo ndikatanga kuitaura ndisati ndapisa mushonga ndingazoteterekawo nesango sezvakaita vanhu. Ananga rapita na matengo kuendera. Kuti vamwe vakaenda nemasango kuendera kusvika nazvino havasuzika kuti vari kupi. Manzwa shoko here? Sabwino. Ona ukudedera chi? Ona iwe uri kudedera chii chauri kudedera kuti vabvunza vazukuru? Ona kunyara. Daira tiende. Ona kunyara. Daira tiende. Ona haribe numboka. Ona kunyara. Ona kunyara. Kada kuzina haribe numba. Daira tiende. Kachinde paribe kachinde. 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 Bwana mako. Kachinde. Tamanga. Babatizo. Seti siri ndiano kuona. Babatizo.
Kuna manya kanjiboka mosi basi. Fiti idapata chintu. Yeah. Kachinde bwera. Vanpewa manotsi sekuru. Ona kunyara. Yeah. Daira tiende. Yeah. Ona kunyara. Chenda ndo. Ukaona ifara tashu. Munoona ere vazukuru zvatinoita isisu anatashu. Isisu anatashu. Tinyada na kupata fiti. Chinoita kudada kana tibata varoya avaswava. Vana vadiki varoya. Chofemo. Manzo ere vazukuru. Pana munhu asingachi. Pane munhu asingatyi ere. Arikunza. Nduravuda awe apate mtima wake mvaza wakuita. Munhu asingatyi kungobatawo munhu akabata chidhoma chake ngobata pachifuva chake. Asingatyi kana aripo 1 bawe 1. Bana uyu pachifuva chake. Uyai kamngobata pachifuva chake. Wakuita sefa ana masa. Ana yekuita. Karabasi. Chigara basi wa. Uya kunyepa mwe ngawe ubati patoko. Munhu ndawe yotoni. Nayo vazukuru uko kuna mumwe anode kuzobata hana ya Ndakamira pano ngati ayi mawandisi. mawandisa. Manya wa. Hanya mkwasha. Hata makaba. Undokuita moyo wake. Bada kuno kuna hana kuno. Enda kupinga. Enderenge zikamba. Uona ngani? Maona nyaya iyi vazukuru. Ana anofika mananga so. Hana yake iri kurova zvakanyanya muzukuru. Timbe bada kumenya matako. Kumenya matako bomo. Hanzi kana kumashure kwake kutotiwo kuti tuk. Akaromba ida marinyana panye udzwadza pekukwesha mwana musoro wa. Right. Iwe nganga avu akakupasa mushonga ndikwata pano. Iwe ng'anga yekudhavha ikakupa chinhu ichi kuida pano. Ukifuna pano. Ng'anga yekudhavha ikakurombesa chinhu ichi kuida pano. Wambafara. Wanzoerewe? Ndiri kutoida pano ng'anga yekudhavha ikarega kuenda toitevendera kudhavha. Tora chihembe chako kuputira chinhu chako. Tora chihembe choputira chinhu chako. Tiri kuda kuti mwana wako waikadya ng'anga tidzosere mwana yetu kumuda. Tinoita kana singaiti tora kusunga. Tora kuisana kusunga sasa. Aiwa isana kuwe. Isana oku. Sunga ko. Angekampa mna mato tulida. Saka vepata kuti enda kumba kwenyu kuramba kwaita watuziva chinhu chako chinombego. Aiwa kupetamba muti enda kumba kwenyu achiramba ndoda kuti chinhu chibvisiwe chiruma itochiziva. Iwe saka chinhu chako waitoziva kuti chinombego. Aizisiwa ana yangu airowa ndakatarisa begi. Taurisa, what did he? Ndaizisiwa nekuti hana yangu inini airowa ndikatarisa begi. Wasunungurwa. Ukatata bega nako yairo. Vengai wasunungurwa musi. Arabashi. Ndoko naona makamera akashoka. Chembere idzi. Sekurushin. Vakomana vekuchoto. Enda ine. Yawe baba. Kudhamu komonopisa. Enda kudhamu. Ntakura matu mukapisa. Sekurumbare. Enda makamera. Enda ine makamera chimuvheneka kudhamu kuti chake chinopiswa uko. Mira seguro para Shipira mato tukana. Dzatu. Shipira mato. Shipira pamwana uko. Kanda kwa munhu Isso.
Ah,